pamusoro mondizvo pamusoro wedare chichemo changu mamiriro yakaita nyaya takauya kudombo rasekuru. Saka pataka kudombo rasekuru takapfuura nepimba pedu padongo tichibva taona stendi chimiro chacho chisina kumira musha, stendi yasara yadiki. Saka taenda kudombo ndakataura nevazukuru kuti vaudza nababa kuti pamusha hapana kumira musha, stendi yasara diki, yakatorwa kusaidhi kune kusaidhi. Saka vana baba vakagara dare nevanhu vacho vakanga vatora stendi. Saka umwe wacho ndiye akaramba kuuya kudare, achibva anyengetedzwa kechiviri achibva aramba. Ndosaka tauya panapa. Ndata kuti munyatsotsanangura zvakazara kuti mukati mumwe wacho hatisi kunzwisisa kuti muda kuti chii. Munofanira kutaura zita remunhu. Pana dare redu takauya kudare rasabhuku charadza tikataura zvakati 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 zvikazoti iye munhu wacho achidedzwa achiramba kuuya muchitaura zita remunhu. Akaramba kudaidzwa anonzi Wellington Majakwara. Tsanangurai tangai panyuma. Alright. Pamusoro wedare pamusoro wemundizo matangira akaita nyaya. Takauya kuno kumusha kudombo. Tauya kudombo nemukoma wangu takapfuura nepamba. Saka chimiro chachiri pamba chasina kumira musha. Stendi yedu vanhu vakapinda mukati nestendi. Vapinda mukati indibva ndataura nemukoma wangu ndakati mamira akaita zvinhu haana kumira musha. Ndibva ndaudza muzukuru kuti audza ana baba pagadziriswa. Saka dare rekutanga mumwe wacho akatora stendi kusaidhi akaramba kuuya. Dare rechipiri achibva adaidzwa achibva aramba kuuya. Wellington Majakwara. Saka ambva aramba kuuya. Zvaida kuti kamutaure mazita evanhu kuti ingi nemasawu akatakata mastendi. Kwekusaidhi kumwe kusaidhi kwakatorwa nababa vakuru vanoita vasabhuku vacharadza but takataura navo tagara navo pasi vakati inini musha ndikuibvuma weya muisenyu mugano ozi tatagara semusha vachibva vati inini musha ndikuibvuma. Saka vakatisira mugano vakati vanga vatora. Saka asara ndiWellington ndiye anga asara. Danho rakatorwa ipapo semusha bwedza tiri padombo. Takadaidza Wellington Majakwara kuti wasangana nevamwe titaure. Iye akaramba akati ndikuenda kunotambira chikafu chanotambira kwaGaza, nguva yacho handina. Hapana, nekuti isusu hatigare kuno togara kuhwara hatava tadzokera kuti tatasiya nyaya kuno. Saka ndinodzoka Friday. Wellington wacho hapo yananzi yanambotanga paprinting yangu nchiti taizokumbira mambo kana zvichiita patiri kuenda kwamadau ndotaura kunzi akatogara pamba ari pamba pake izvozvo zvaitotaura. Wellington aizokuita hepo ukama na charadza. Wellington sekuziva kwangu inini semwana mumusha ndakatanga kumuziva 2022
ndopakauya mumusha patanonzi mwana mumusha mwana wemumusha ndomataurira zvinoitwa umusha mukwacharaza akakurira kuku akatozoya yake izvezvi 2022 haana kurira mumusha kuti inini vemusha hamuna kutombovhera makambure muchinzwa nezvake pakurarama amene kwakuru ini semwana pane chanditozikana amene pamwe ndakangorasike ndikuti sabhuka vanenge vanga vari mukati mekutorwa kwestendi saka nekuda rumanje ndozvakapa simba kunani majapani ane kuti sabhuka vangabvunzwa iri papa kuti vapudze dare kuti pajekese kudare pakasununguka pamusoro ini handina kutomutendera kuti aite isusu kana kumutendera ndiri kunzwa kuti nechimwe rimwe rutivi makanga matora asi mushure mekuzenge maoneswa kuti makapindawo musitendi medu mabvuma mhosva kuti makapinda musitendi chimba madzora sitendi kuvaridzi vayo zvakaitika ndezvekuti sitendi payakagurwa kudai pepaine kuri kumatanga kwemombe saka ini ndonge ndati ndakutwasura sitendi kubva kwakatangira matanga kunosvika paakaguma saka pisi yandakaenda pinda yakangoita sepakaita vemusha vakati aiwaka tiri kuti iwe ndiwe muchengeti womusha ndikati ini handina makukutu handina kumborima mukatoverenga pane makore handina kumboparima asi ndakaenda ngoti nzvimbo yatiri kuchengetera matanga edu kana vangazouya vachifukira mombe apo saka pandakanga ndakangoisa waya yangu ndo pandinongodzokera ndiri ini handina makukutu nawo vemusha kuti kana yadaro nyaya yako yakanaka se wabvuma chii nyaya yako tobva tatodzora mapango kudzosera pane mapango akudaro zambopera sakadaro iye mukazomubvunza wawenitamazi akazobvunzwa remumashure kuti zvaasina kuzouya kudare kugadzirisa nyaya right takamubvunza Wellington akati nyaya muri kundibvunza imi maita pachenyu ndikati aiwa shoko rinoti pachenyu uri kureva here kuti iwasi wemhuri yekwacharadza isu tongoti tiri pachedu newe pamwe chete tiri charadza yese iye akati aiwa kana muchida kuti nyaya yangu ifambe zvakanaka motodeedza tete kuri hanzvadzi yababa wake kana vauya tovanondionesa ndikati asi nete zvatiri kuinda kunotambira uku tinonovaudzira ikoko tete tikavaudzira tete iye akuzoonesa vamwe vanoti tete vauya vakagara pano saka imi hamuna kuzouya kuti muzoona kuti tete vauya here ndomarambiro akangoita achiti handina chandinotaura kana pasina rekwangu ndikati aiwa iwe usazvitaure uchiti rekwako tongoza kuti imhuri yekwacharadza muri imhuri yekwacharadza mese asi kubatika manje kwake ndokuri kuneta kuti abatwe semwana wemwomo ari kutaura zvaanoda saka takitauya nevemusha patauya navava vese ava hapana umwe mutorwa imhuri yekwacharadza vese vakadai 1 2 3 4 5 inowich 6 simisa sabhuku makagutsikana kuti panhu pakatorwa apo ndepe vagere mudara chaiso inhau yekuti memekeresa sabhuku makatienda kuti mapfundisa mugano iye maifanira kunge muchimuonesa kuti mwanangu panhu pawakaita zvakaita izvi zvinovaridzi
akatoramba akaramba Mm. aramba imimisa sabhuku nematanho apamusha anokura kunenyaya yanga asingambofani kuti mudaro zvamusingizvozvali kuzwa muchiti muri vanhu vamwe chete asi nyaya yekuti ingabhuye mudaro yakaita seinyadzisa kudai iyaya maingofana kuti mugadzisane pashini ikoko kuyopera akaramba kutoti ndiuye kwamuri tikati imi zvamuri pano vemusha mese muri pano ini ndinozoita sei ndinovengana naye mochiona kuti kuramba kwaari kuita kuzonzi ukati kana yanetsa tingati nyaya ngaende kana kupolisi tikati nyaya chinonetsa nyaya dzekupolisi nyaya inofanira kutanga kudare dare orozoti kana ratadza rosimudza nyaya iyoyo tichiona kuti munhu arikuda kurwisa vanhu toisa kupolisi tobva tauya kuno kudare makanyarira nyaya ini simanzi vangu ndaingonasa kungoti kungoidzosera kunayo mama nekuti kwaona munhu wabva kuti nyaya ngaichinda kune rimwe dare kuna ndodare guru vanenge vatadza kuwirirana naye sezvo sekitari vanga vataura kuti anzi ari kukumba iye achiona kuti vamwe vari kuda kudare ndoda kuti zvinhu zvinozikana pachena changoti ndanongofunga kutongoisa kunayo makuti zvitonzi handioni chakashata kunyanya kushata zvako kuripo asi hazina kunyanya nekuda kwokuti sabhuku nedare remusha varipo ndo vanotondedzera vachiti unoguma papapa uchitangira papapa saka izvo zvese zvikanga zvichiwanikwa ivo varipo gakava kazhinji pamwe hatiriwani kuna vairi rinogozogona zvaro kuwanikwa pana mumwe wavairi asi ruzhinji rwedare kana kuti rwekomiti sekutaura kwamazuva ano runenge ruchiratidzira kuti apa hapazi pako iwe saka isusu vedare rino rekwamambo hatirasiki kuziva nekuti vane vanhu ndiyo sabhuku nedare rake saka tingangoti muchidimbu yango ndichiziva hedu kuti apo tikange taapa masoko naye unoita seunokona dare achiti inini handina kunzwa shoko rekuti ndiwe kudare hamene kana muchindinzwa ipapo pega ndo panoita sepanoti dare rino iri ringaite serinodzikisirwa asi iwo dziri tsika dzekuti munhu achinge aine mhosva yaakapara unosungwa kunzi auye kudare kana achinge ane kuri kuramba dare irori radaidza rine matanho arinotorawo zvino apa hatisati tawana kuti tive nematanho makuru ndinoti zvakanaka kana paine dzimwe nzira dzekumuona ariko kumba sezvatine nyaya yatinosumukira kuinda kunogadzira yatakambotaura panapa saka tinokodzera kuti tiinde tonogadzira nyaya iyoyi iye kana achinge aripo ndopaticharatidzwa nasabhuku kuti muganhu ndeuyu saka zvatisimudza zvokuti tiindeko hatichatodzoki nzira zvakanaka izvi saka uyu zvoreva kuti uyu obuda hake kana paine imwe inopinda muchidimbu tiva sevanhu vanonge vanokasira isabhuku
kutaura kumbonzi wavemutatezva vari pano makanganisa nyaya yenyu kare mambo panga paita pre-session yenyaya maifanira kutaura nyaya yenyu semusha mambo vasati vataura verdict saka izvozvi zvazvinoita confusion makonzera kuti paroita confusion daiziva zvichibvira taifanira kuti muzotaura taakunzvimbo kwacho kuyo because mambo vapi handionizve hapana hapasi pekupera kunzi nyaya yapera iwodai saka muchangotaura kana iro dare remusha richangotaura kana taapanzvimbo Teachkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.